Right, good people. Tukuku introduce a new program in the Antica, in on the PaTable. So this is the table. Doba Dinchis, Yazakasian, Asian Antica. Saka Nas, Tinia. Because PaTable, Banania is in Gatau. So I think topic and as German, I may not even know Fungi. Because I want an Amazon, Kunyanyama 2000. Nyaka generation karigo kakango tisia vanhu ari kucomplain a German kuti zvina zvina kuzomira mushe tazodi ameno munopaona sei right mukuona kuti German takunyatsotaura vana mazana anongochema isusu patakaenda kuhondo kuma early 70s murikuona panakaenda kuchimoyo inini ndakaenda ndine kachigubhu kakadai soo kemvura 500 milliliters dzemvura pambura iyoyo ndocheka chinja ndaive nacho murikunzwa ndisina kana bhutsu mutsoko mvura iyoyo 500 milliliters ndopamba ine yekunwa yekubikisa yekuwachisa neyekugezesa chigubhu chakadai soo asi takaenda kuchimoyo tikanorwa tikatora nyika ndikadzoka nayo mvura iri mukota saka apa Saya tu kurang mampu singa gaze kan, komrad. Ayo. Karena mai gaze, tu orang itu membantu mungkin gaze na. Kafar, kerana kau na orang ni yang nyuir kuti cium, mungkin yang sorry kan. Ni yang aku ini pakuti, kat sini kita zaman resources elu. Iwe iwe kerana tu zat i, dua pesi, pandufa na kuaca, kunwa negu gaze. Wafa na kui cengi tete, because baca farmer, aku zatu rufa baci, kaya garibasi. Saka ni yang aku ini pakuti, pas baku ti ceme. Nadi chagizwe kuita nema resources atina weiwaya. Aiwa tofunga mazvinzwira comrade vakageza. Vakamwa vakabikisa 500 meals. Sasiye kuwacha. Ora vakawacha. Saka aiwa ngatimboti hanzi mbudzi inodya paya kasungirirwa handiti. Saka I think comrade ndo point yavo yavari kutaura. Saka tosangana pane chimwe chirongwa PaTable.